wanivuta nije kwako leo. Mwenye pendo aniita pole, nimtolee moyo yeye, nije kwako leo. Sabato nzuri, Sabato nije kwako leo. Ndinokukwazisai vateereri kose kwamuri. Mufaro wangu kuti tatenderwa naMwari kuva nemukana wekuverengwa kweshoko raMwari. Takateerera zvimwe zvakakosha Mwari zvaanotarisira pamazuva eupenyu hwedu. Nhasi tiri kuda kubata chidzidzo chedu tiine nyaya yakanzi iyo God is product. God is product. Zvakawanda zvatakaverenga zvimabepa namabhodhoro zvakanyorwa nyaya yeproduct. Vamwe vakatoisa trademark yairatidza kuti tisu varidzi veproduct iri mukati umu. Saka nhasi tiri kuda kumbobatawo kuti mukati mekusika kwakaita Mwari iripo here product yekuti inogona kuratidza umwari hwaMwari pairi product yacho. Ndo zvatiri kuda kungotarisa. Saka tichapusha nenyaya yedu nhasi uno tichienda pamberi. Tichaita part 1, part 2, part 3, part 4 tichingotevedza zvimwe zviri kutaurwa naMwari mukati mechidzidzo ichi. Tisati taenda kure, ndingafara kuti tiverengerwe vhesi yedu kubva kuna zvakazarurwa chapter 14 vhesi ndeya 6 vhesi ndeya 7. Ngativerengerwe pfungwa iyi. Zvakazarurwa chapter 14 vhesi ya 6 vhesi 7. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga. Ishua. Ane evhangeri singaperi. Yeah. Kuti aiparidzire vanogara panyika. Namarudzi ose. Nendimi dzose. Navanhu vose. Verse 7. Akati nenzwi guru, ityai Mwari, mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Panapa pari kubudiswa pfungwa yakakosha vateereri. Pari kunzi ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga. Ane evhangeri inogara nekusingaperi. Kuti iparidzirwe marudzi ose, ndimi dzose nekuvanhu vose. Saka vhangeri iri kutaurwa panapa haisiri vhangeri inofanirwa kungotangira paarea penyu yogumira ipapo. Pari kutaurwa vhangeri rinofanirwa kuenda kumarudzi, rigoenda kumitauro mukusiyana kwayo, rigoenda pane vanhu vese. Ndobva statement yadzoka ichiti mutumwa uyu paaibhururuka aine meseji iyi, akazodaidzira achiti, ityai Mwari mumurumbidze nekuti nguva yake yokutonga yasvika. Ndobva panzipo namatai iye akasika denga nenyika namatsime emvura, ndiye anofanirwa kunamatwa. Mwari atitire zvakanaka, regai ndinamate. Kuna baba vedu vari kudenga, tinokutendai neumwe mukana wamatipa. Tose savateereri tiri kukumbira nyasha mutaure kwatiri kuburikidza mweya mutsvene muzita raJesu, amen. Saka pakuverengwa kwepfungwa iyi pane meseji yevhangeri rinogara nekusingaperi. Inzwai vana vaMwari, zvinhu zvakawanda pamazuva eupenyu hwedu zvatiri kumanyidzana nazvo, zvatiri kushuvira kuva nazvo,
but isu hatizive kutanga pazvese zvakapoteredza upenyu hwedu, pazvinhu zvese zvatinoshuvira kuva nazvo, zvakanaka zvingatifadza pazvose zvatinoshuva kuva nazvo, hatizive kutanga. Kune vamwe vakazviita kumashure, but end result yazvo zvinhu zvese zveupenyu huno zvinogumira paguva. Hapana chinhu chakabatwa nemupenyu, hapana chinhu chakaunganidzwa nomupenyu chakagara chikapfuura museri meguva. Zvese zvinobatwa nevapenyu, zvinounganidzwa navapenyu, zvinogumira paguva. Saka John ari kuratidzwa, ari kuona chinogara, ende chinogara ivhangeri yanzu inogara nekusingadini vana vaMwari, nekusingaperi. Hamusi kuona here kuti ini ndikazviunganidzira, umwe munhu achizviunganidzira, ndiri kutaura zvinhu zveupenyu huno zvatinoshuva, but mumwe akabata pavhangeri, achiunganidza but akabata pavhangeri, akabata pavhangeri kunyange zvikawanda, kunyange zvikaita zvishoma, but akabata pavhangeri, ari kuunganidza panguva imwe chete, akabata chinogara nekusingaperi. Saka mukarenda raMwari, kana Mwari achitotarira zvinhu zvatinotamburira nekushuvira kuva nazvo, anototi zviright ende zvakanaka, but hazvisiri izvo zvinofanirwa kutora focus yeupenyu hwese. Ndosaka michiona kuti ukaverenga kuna vaKorinde vekutanga, handisi kuchaiverenga, tiri kumanya nenguva, chapter 15 verse ya 19 inoti iyo, vadikanwa, kana tiine tariro kuna Kristu paupenyu uhu bedzi, tinonzwisa urombo kukunda vanhu vese. Saka tariro yemunhu anonamata Mwari haifanirwi kunge iri tariro inoperera pazvinhu zveupenyu huno bedzi. Tinonzwisa urombo kudarika vanhu vangadikona ichechi, vanhu vose vose Mwari anoti munonzwisa urombo. Regai ndisiye apa pfungwa imwe yandada pachidzidzo chiri kuverengwa ichi, vhesi yati namatai iye. Meseji haifanirwa kupararira kumarudzi ose, kundimi dzose, kuvanhu vose. Meseji yacho iri ipi? Yekuti namatai iye akasika denga namatsime emvura. Saka Mwari anofanirwa kunamatwa. Anonamatwa nevapi? Nevose vane mutauro chero, mutauro wacho iwoyo. Unogona kutaura chiChina, unogona kutaura Portuguese, unogona kutaura chiFrench, unogona chero mitauro yenyu, as long as uri mutauro. Tinosungirirwa kudzoka tonamata Mwari nechikonzero chekuti akasika. Baba, ndaikumbira kuti tibatsirane kuzwanana vana vaMwari. Hanzine vhesi namatai iye, hapasi kunzi namatai ivo. Munoziva kuti hakuna kakuzungaira kamwe kanoitika. Hazvinodaidzisa izvi tiri paukama, hama dzangu, regai ndingozvitaura mbijana mbijana. Hakuna kakuzungaira kanoti munhu akaita mukana wokumbowanavo zvinhu zveupenyu huno zvagara zvinopfuura, zvaanotori nenhoroondo yokuziva kuti sekuru vakambozviita zvikatopfuura, tete vakaroorwa nemurume aiva nazvo zvikapfuura. Iye omuka ava nepisi yacho, obva apenga zvekusada kuonana naMwari, zvekutoavhoidha kuchechi. Hama yangu, hazvina kunaka kuvaraidzwa kunamata Mwari, muridzi wezvinhu, nekubatirira pazvinhu zvaMwari. Namatai iye. Saka anofanirwa kunamatwa pamazuva eupenyu hwevanhu nemarudzi ose ndiMwari. And the reason yaanofanirwa kunamatirwa yacho ndeyekuti akasika. Tiri pamwe pere vana vaMwari? Ndikuda kuti mundibatsire kuzwa mbijana apa. Reason yacho ndeyekuti Mwari akaita seiko vana vaMwari? Akasika. Saka kunamatwa hakuna kuipa. Pakati pedu pakamuka munhu ane shungu yokuda kunamatwa. Handi munoziva kuti vanhu kana vakambosangana so paitika nhamo, unotoona vanhu vari kutaura kuti handisi kuziva kuti toita sei, because nhamo iri pano yakadai, vanhu votaurirana votaurirana votaurirana, pozosvika mumwe kwekupedzesera obva ataura kuti I don't know, maybe yeah, of course manga maita, but
pane maonero andanga ndiri kuita unotoona vanhu vese vava kuchinja zvavanga vawirirana zviya sorry taita zvanga zviri zvekungofanira edu taura takamirira kuuya kwenyu kunamatwa kakuri makasiyana-siyana izvozvo zvinototaura kuti iwo unokomanda unogona kushandura programu yanga yatorongwa because masvika imimi kunamatwa hakuna kuipa. Asi regai ndikupei recipe yekuti kana maronga zvekuda kunamatwa munonamatwa makasununguka. Recipe iri pana zvakazarurwa patabva kuverenga. Zvanzi Mwari anofanirwa kunamatwa nokuti akasika. Saka kubva pavhesi iyi Mwari haarambidzi vanhu vane shungu dzekuda kunamatwa. Ndibetserewo kuzwa vana vaMwari. Mwari haarambidzi vanhu vane shungu dzekuda kunamatwa. Asi zvaunofanirwa kuita manje kutanga wabuda iwewe kubuda wosiya humunhu woenda kusina denga woenda kusina nyika woenda kusina vanhu wasvika ikoko manje wotanga kusika denga rako wosika nyika yako wosika vanhu vako vokunamata hachizi chitema. Anonamatwa ndeakasika. Chese chakasikwa chinosungirirwa kunamata akasika. Saka munhu iproduct yeruoko rwaMwari. Tiri tesere vana vaMwari. Maonere God is product. Pama products ezvakawanda zvakaitwa naMwari. Munhu iproduct yeruoko rwaMwari. NdiMwari akasika. NdiMwari ane final word panyaya dzechinonzi munhu. Because i-product yake. Ndikumbira kuti tiwedzere kunzwa pfungwa inotevera. Taikumbira kuti mumanye kuenda pana Mabasa aPostoli chapter 17. Kurumidzai kusvikapo verse ya Mabasa aPostoli chapter 17 verse ya 26. verse ya 26. Verengai. Wakaita marudzi ose avanhu achibva kuno mumwe chete. Ambotara nguva dzavakatemerwa. ose panyika. Ishuwa. Ambotara nguva dzavakatemerwa. Nemiganhu yokugara kwavo. Aha. Verse 27. Verengai. Kuti vatsvake Mwari zvimwe vamutsvanzvadzire kunyange asiri kure kunyange asiri kure nomumwe wedu. Ishuwa mavonero kuti Bhaibheri riri kutokonfema kuti Mwari akaita marudzi ose avanhu achibva kuvanhu vangani kumunhu umwe chete. Nditenderei kungotarisa saidi iri. Andi muri kuziva kuti akatanga kutosikwa paya ndiAdamu naEve ende vaviri ava pavakagara muEdeni Mwari akavakomborera vakazowana mwana mukomana Kaini. Pakaita mukomana ainzi Abel. Rombo rakaipa Kaini akabatwa nezvenyika ino akanzwa godo akauraya munin'ina wake. Abel akafa. But Abel afa. Abel kuteerera kwaakaita kwaimiririra rudzi rwokuteerera rwaifanirwa kuva rwine continuity yekuramba rwuripo vachiteerera Mwari. Saka Kaini akapindwa nomweya wekuronga kuparadza plani yaMwari yekuti kururama kuwanikwe pakati pavapenyu. Saka Abel afa. Bhaibheri rinotaura kuti Mwari akatendera kuti Adhamu azive mukadzi wake pakaberekwa mukomana ainzi Seti. Seti ndiye akazobereka ainzi Inoshi. Inoshi akazobereka ainzi Kenani. Kenani akabereka ainzi Mahalalel. Mahalalel akabereka ainzi Jeraudi. Jeraudi ndiye akazobereka ainzi Inoki. Inoki akabereka Metusela. Metusela ndiye akabereka Lameki. Lameki akabereka Noa. Pana Noa ndipo berekwa vakomana vatatu, Shemu naHamu naJafeti. Atichitesere tsakadora Mwari. Vakomana vatatu ava vaberekwa. Chizwa izvoitika. Shemu unoenda akadai. Hamu anotanga wakadai. Nomumwe Jafeti anotanga wakadai. Saka nyika yose inozara. Pasi rose rinozara. Kubva kumunhu mungani? Umwe chete. Saka zvisinei nearea yandinogara, zvisinei nekuwana kwandinako, zvisinei nezvandisina zvandichasvika pakufa ndisina, munhu iproduct yeruoko rwaMwari. Kana michida kuzvitarisa zvinetsi, munongoenda paNational Blood Transfusion, vaya vanoita zveropa vaya mukanyatsokovabvunza zvakanaka, mugona kutoona kuti pane murwere wekwenyu anotaurwa kuti ropa tashaya gurupu rake muno muHarare, endai kuBulawayo
vekubulawayo vote hatina, regai timbozwa kucheka nevic falls. Vachiedza kutsvaka gurupu reropa remunhu akabva mumarondera. Kwaasina rudzi nako ndipo unozotonzwa kuti ropa renyu riri munzira riri kuuya. Saka munhu iproduct yeruoko rwaMwari. Mwari akaita marudzi ose aya kubva pamunhu umwe chete. Mwari atiitire zvakanaka hama dzangu. Ndikumbira kuti timbomhanya mbijana. Hanzi kuti vatsvake Mwari. So purpose of creation yanga iri yekuti vanhu vakasikwa mumufananidzo waMwari vanofanirwa kurarama vachitsvaka Mwari. Saka mubvunzo wangu, muri kumbocherechedza here kuti nguva yakawanda youpenyu hwenyu munenge muri kutsvagei? Makambocherechedza here kuti nguva yakawanda youpenyu hwenyu inopera muri kumboita nezvei? Product yaMwari inofanirwa kubvuma kuti ndiri basa reruoko rwaMwari kuburikidza nekutsvaga Mwari akasika. Saka Mwari anofanirwa kunamatwa, kwete nekuti pane zvandiri kukumbira but nokuti ndakasikwa, kwete nekuti pane zvaakandiitira but nokuti ndakasikwa. Ikoko kungoti ndakasikwa zvakakwana kuti munhu anamate Mwari. Wozva kuti ukanamata Mwari because vana vangu vakapasa, unogona kusurpriswa nen'anga iri kutaura kuti inini handina basa naMwari wacho but vana vangu ndo vatora mukombe pachikoro apo. Ukanamata Mwari because akandikomborera mazuva ano ndakabva ndaropafadzwa, business yangu riri kufamba, vakakuvhunza zvakanaka kuti business racho nderei, kuti mabhero angu aisoti achipinda anobatwa pabhodha but izvozvi mabhero angu ari kupinda zvakanaka. Ndotaura saidi rekwana Mutare uko nekumwe uko kudhuze nekumabhodha. Izvozvo izvo ukazvitaura pane vamwe vanototadzira Mwari. Isu tiri kutoita business iri kufamba, hatitomborina zvimwe zvese but Mwari wacho hatimunamati. Saka amwe mareasons ese anogadzirira munhu kuti anamate haana kukwana kusvikira munhu aziva kuti ndakasikwa. Regai tinzwe pfungwa inotevera. Manya pana Genesis chapter 2 verse ndeya 7. Kurumidza kusvika. Genesis chapter 2 verse ya 7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguva refu. Ishua. Akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake. Munhu akava mweya mupenyu. Munhu akava mweya mupenyu. Mbone mumwe ndiregei ndikubatsirei kuzwa ndikumbira kuti muzwewo vhesi zvairi kutaura. Hanzi Jehovha Mwari kutanga nekuzviintroduce asati ataura product yaakagadzira. Anotanga inini Jehovha Mwari ndakaumba munhu neguruva rei refu. Munoziva ndopega paunoti vamwe vese vari kutaura nyaya dzeminana hazvina kuipa, regai vataure. Asi regai mbokutaurirai chinhu 1. Akaita zvinorova ndiMwari. Kubata dust kwautomera ndebvu. Mwari akabata dust. Kubata dust. Kungobata dust muruoko rwake. Dust kwautobvuma kumera ndebvu. Kubata dust kwautotanga kuva neropa. Mwari abata dust. Saka pane zvose zvinoitwa pasi pezuva minana mikuru ndewekuti Mwari akabata guruva rikamera ndebvu. Mwari akabata guruva rikaita ropa. Mwari akabata guruva rikamera vhudzi. Mwari akabata guruva ndokurongana pendebvu nepetsiye. Kana uchida kuziva kuti munhu iproduct yaMwari, regai ndikubatise izvi shoma izvi. Kubva Mwari paaisa order yaakaita pana Adamu kusvikira nanhasi hapana atoagona kuchinja order yacho. Hatimoziva kuti kana vanhu vakafunda zvakanaka vakaita mari yavo zvikafambidzana zvakanaka, munhu anogona kuchinja pekugara, agochinja mota yekufamba nayo, agochinja imba yekugara, agochinja mapfekero, agochinja chikafu zvinodyiwa nemibhedha yekurarira. Zvese izvi haisi pride but isaini yokuti pano pane zvafamba. Kana zvinhu zvafamba zvakanaka munhu anogona kuchinja zvese paupenyu, but kunyange zvakadaro hatisati tawana akafunda zvokuti ndebvu dzinomera pasi petsoka, zvokuti ukaona munhu afunda zvonzi ana Mwari mazuva ano hatisi kuda kunyepa, chikoro chiri kubatsira. Because mukatarisa mwana wepanhingi apo panext door pedu apo akafunda iye, atinonyepera nawana waMwari. Izvozvi ndebvu dzakatochinja pekumera dzakamerera paruoko izvozvi. Tingadai tanzwa
ndakazwa nevanhu vari kurarama vakapfeka mashort sleeve shirts kuratidza kuti pane kwandakaenda pane zvandakaita. But teererai, munhu iproduct yeruoko rwaMwari. Kubva Mwari paakadziisa panzvimbo yadzo ndebvu, kunyange vanhu vakashandura zvose paupenyu, havasati vagona kushandura position yendebvu. That's a true sign yokuti munhu iproduct yeruoko rwaMwari. Ndikubira kuti muzwe vana vaMwari, muzwe kuti makore mashoma apera, of course vazhinji vanga musati makura, makore mashoma apera, vana mai vakambopinda panguva yavakagera tsiye, vakatenga mamaiti maka, vakaita dzekumaka, kungodhirowa katsiye kadiki diki. But dzakasikwa naMwari hadzina kumiswa because pamakwa. Ndikubira kuti muzona Mwari, iye zvino vachicha upondo vachi. Panzvimbo yekuti vagere tsiye dziyaka, vakuchiextenda manje. Kutoona kuti munhu uyu ka tsiyo dzakaextendwa dzedze. Ende dzekuextenda ka unotoyezva kugutsikana kuti shungu dziripo dzekuda kuratidzira Mwari but zviri kuramba. Because gare dzepo hadzishanduki, but vanhu ndo vanotoshandura maitiro acho. Munhu iproduct yeruoko rwaMwari. Ndikumbira kuti ndiverenge vhesi yekupedzesera vana vaMwari, nguva yangu yafamba. Manya Luke chapter 8 verse 26. Verenga verse ya 46. ya 46 ya. Asi Jesu akati, mumwe wandibata, Ishua. nokuti ndanzwa kuti simba rabuda kwandiri. Ndopemba kubata neni vana vaMwari. Chadoka uri kuverenga neShona ende ndezvenyu, but ndaikumbira kuti ukazoiverenga nechirungu unozonzwa zvainokutaurira. Inoti, and Jesus said, somebody has touched me. Ndiri kuverenga New King James Version. Jesu anoti somebody has touched me. Ari kunzwi somebody na Jesu ndiani? Vari kureva mukadzi akanga apedza 12 years ropa richibuda. 12 years ropa riri kubuda. Asina hama dzepedyo, asina shamwari, pasina angada kuva pedyo naye. Vanhu vose nevakamboratidza kuti vane shungu yokuchengeta varwere vakanga vaneta by this time. Ava kuverengwa muarea chisi chinhu zvekuti hasaiverengwa. Atibozwa kuti urombo hunogona kuisa pasina kunaka. Unogona kujambwa nemeseji yerufu rwaitika kwaMutare uri marusape. Meseji ikatanga kusvika kuBulawayo. VekuBulawayo vatodarika marusape kwauzokufonera vapanyazura kuti tiri kuenda kunhamo asi maka wako vanzi aiwa handisi utoisa uyo uri marusape. VeBulawayo vatouya kunhamo. Izvozvo zvinoitika muupenyu. Zvinotiratidza kuti vanhu vanoona sei kana vachiona munhu. Zvinongotiratidza kuti kana munhu akatarira munhu anoona sei. Ndiri kuona kuti pada akuda kutanga kufunga kuti saka zvandakatotambwa don't worry, musanetsane nevakazviita. Ndangoti munhu kana achiona munhu anoona sei. Zvekuti dai mai ava vakaita mistake yekubata Peter, aigona kungoti something has touched me. But kuna Jesu neurwere nekupera kwaita ganda nechimiro chavanga vava nacho, Jesu haasi kuona something, ari kuona somebody anogona kudzorera value yemunhu. NdiMwari akasika munhu. Saka Jesu paaiona urwere ari kuona product yake yeruoko rwake iri kutambudzwa neurwere. Haana kuona something. Mumazuva eupenyu huno, hama yangu, vanhu vanogona kuona nemaonero avanoita nawo. Don't worry about that. Imi mofunga kuti dai vanhu vainzwi vakataurwa stereki akawanzirwa akaitwa sei unogona kuchinja chimiro, imi mungadai muchipo here? Tiri zvatiri because I am not somebody's product. Ndiri product yaMwari. Munhu ibasa reruoko rwaMwari. NdiMwari akatofadzwa nazvo kuva zvauri. NdiMwari akafadzwa nazvo. Paitwa dare rekuti nzeve toisa papi wanga uripo. Saka regai zviitwe zvinoitwa, asi munhu ibasa reruoko rwaMwari. But munhu anodzorerwa value yake only atora step yekuenda kuna Jesu. Unogona kutambira sometimes nema situations, but the moment unotora step wakananga kuna Jesu, value inodzoserwa. You are somebody. Mwari atikomborere pachidzidzo ichi.
Ngatisangane pachidzidzo chiri kutevera part 2, God's product. Mwari akukomborere ngatinamati. Toda kutendai Baba vakudenga nemukana wamatipa kukurukura techitarira zvikuru zvamakaita pamunhu. Munamato wangu Mwari kuti basa rose ramakaita nezvamakasikira munhu dai zvazadzisika pamazuva edu. Pakupedzesera tinoshuva kuponeswa pakuuya kwenyu. Muzita raJesu, amen. Rukariro ulo lwangu rusimbire kuna Kristu, andinawiri nemunu asimuzita ra Jesu, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, chirangano chake icho nechidzidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Toda kutenda Mwari vateereri zvakare kusanganiswa tiri vapenyu tiri vatano mukati mevhiki rimwe tichidzidza pamusoro pekunaka kwaMwari kuburikidza neupenyu hwaanotipa uyezve nezvakavanzika kubva mukati meshoko rake. Mufaro wangu uchingamidza mufundisi Machona. Mufundisi tokuchingamidzai. Totenda Pastor Kazwai zvekare wade vateereri nevatariri. Amen. Toda kutenda Mwari nekuti atitira zvakanaka. Mufundisi tinamatirei. Ngatinamatei. Baba wenyasha, tinotenda nekuchengetwa mukati mevhiki rose. Toda kutendai nekutidzivira kubva kune zvakaipa zvizhinji. Toda kutendai nezvidzidzo zvatiri mukati mazvo mukati mekota ino, zvamunotisira pachena nemadzimuvengi nezvokwadi yenyu. Takunamatira mweya mutsvene atungamire chidzidzo chanhasi, abatsiro zvekare vose vari mukati memisha vari kuteerera nekunzwa. Zviitwe kuti mbiri uye kwamuri. Tokunamatai pazvino nekusingaperi. Amen. Amen. Toda kutenda vateereri, tadzokazve mukunzwisisa shoko raMwari kuburikidza nekota yedu yatinayo. Munamato wangu nemunamato wedu kuti tive tinokomborereka uyezve nekushandurwa zvimiro kuburikidza nezvidzidzo izvi. Mvukira rapfuura pasta takadzidza chimiro chemunhu kuti munhu akaumbwa naMwari neguruva revhu, Mwari akafembera mweya woupenyu, munhu akava chisikwa chipenyu. Tikaona kuti wakafa hapana chavanoziva. Ende tiri kuramba tichidzidza pfungwa iyi tine tariro kubva mukati meOld Testament. Anditika Testament yakare. Vamwe vanogona kufunga kuti Old Testament haina basa, but inobatsira kunzwisisa New Testament yacho. New Testament hataigona kuinzwisisa tisina Old Testament. Saka zvakakosha kunzwisisa pfungwa iyi. Pastor, tiverengereiwo chemusoro chedu vaHebheru chapter 11. VaHebheru chapter 11 verse ya 17 nevhesi ya 19. Nokutenda Abrahama achiidzwa wakabayira Isaka.
iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikirwa, wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa mumwe woga. Vhesi ya19. Nokuti wakati Mwari unogona kumutsa munhu kunyange kuvakafa. Ndipapo kana tichitaura nomufananidzo paakamudzoserwa. Amen. Saka Abraham akava netariro yekuti mwana wake Isaac kunyange akabayiwa akafa, Mwari anogona kumumutsa zvakare. He believed in the resurrection. Anga asingabelieve in the immortality of the soul, but he believed in the resurrection. Yes, There is resurrection for sure. And muchaona kuti pastor, pfungwa yetariro yekumuka, the resurrection in the Old Testament is not founded in the Greek philosophy. Vana Aristotle, vana Plato, anditika vese ava vana dzidziso yakafana nemisho, but it's based on the biblical word of God. Saka vatereri shoko raMwari ndo answer. Key pfungwa tikada kushandisa human reasoning tinobva pamberi paMwari. Chii chamungade kuwedzera mufundisi? Munoziva pastor, patinotaura nhau yekumuka kwevakafa, mwanatanga kubva atofunga maybe hama dzake dzakafa kuma1800 kuti mutauremi kuti is it possible vanhu vakafa muhondo vakatsakatika mumasango, vamwe vakachiwa neshumba, vamwe vakanyikwa maasidi. Is it possible kuti Mwari anogona kuadzosa? Now todzokera zvakare kudzidzo chelasi kuti kana Mwari akasika zvinhu from nothing, when he spoke things into existence, angatadze here akambozviita pasina chiripo. Amen. Pastor, Job anotaura mashoko anofadza etariro. I shall see God. Ndichaona Mwari. Job chapter 19 verse ya 25 inotaura mashoko ekutiwo, asi ndinoziva kuti mudzikino wangu mupenyu, uye kuti pakupedzisira uchasimuka panyika, kunyange ganda rangu richinge raparadzwa saizvozvo, kunyange zvakadaro ndichaona Mwari ndisine nyama yangu. He remained focused. Akaramba neta 27 yacho, ndichamuona ari kurutivi rwangu, meso angu achaona asati ari omutorwa. Saka muchaona kuti pastor, he had the faith yekuziva kuti kunyange ari mukati mepain, kunyange zvaita sendichaona Kristu Jesu. Our Redeemer liveth despite the situations of this life dzatinosangana nadzo. Unozoona kuti 1 Timothy chapter 6 verse 16, immortality belongs to God. Kusafa ndekwa Jehovha. But vanhu vanodzidzisa pamusoro pekuti mweya ndowega, Mwari chete ndiye asingafi. He resurrected Kristu Jesu. Andibabata concept yacho. Saka tine zvakawanda zvatinogona kuona. Job akaramba akatendeka, mukadzi achituka Mwari, he remained faithful, integrity pamberi pechiso chaMwari. Chii chamungade kuwedzera mufundisi? What Job didn't realize, pastor, ndezvekuti kuti he had become the epicenter of the cosmic conflict. Denga rese rakafocus pana Job. And Job, haana kuzoti he was a case study. He was God's argument. Because Job had every reason to throw in the towel. So pastor, muri kuti imimi zvimwe zvinogona kutiwira mukati meupenyu, it's test of our faith. Togona tisina maanza kuzvakatanga sei, but kutoitika kwazvo kwazviri kuitika ndo Mwari zvaatendera kuti to prove Satan kuti anotendeka. Anzina Job, I won't give up azviiti because I know my God, I know my Redeemer. Munoziva kuti zvakasanganiswa nazvo naJob, pastor, ndo zvatongosangana nazvo nhasi. Job akarwara physically, kutorwara chaiko kutoita maronda physically. Job shamwari dzake dzakamuaccuse. Job akarasikirwa nepfuma. Andikuona manje mudzimai wake chaiye. Saka mukuona kuti all the aspects of life zvazviri against Job, but akati I shall see God. Amen. Saka togona kuirwa nematambudziko adio atereri anorwadza, anobatika, anotobatika, kwete kudzwa, anotobatika, kutorwara chaiko, kutova bedridden. I don't know for mabuse acho avatokwanisa kubhadhara. But hatina ruramiro yekunotsvaga rubatsiro kumwe besides kuna Mwari. Hatina ruramiro because Job was God's argument. Amen. David anobva zoti pastor kuna mapisarema 49. Tichangoverenga vhesi ya15. Mukada kudzoka, mukada kutatisa chapter 49. Iri kutaura about all is vanity.
zvese hazvina maturo zvinopera. All is vanity. Yamuparidzi chapter 3 ndo painopindawo zvakare kuti vane mari vane pfuma vane pfuma dzavo nekusarurama, asi vanotenda muna Mwari there is a resurrection to come. Ukaverenga 49 vhesi ya15 inotiyo mapisarema, asi Mwari uchadzikinura mweya wangu pasimba reshiori, nokuti iye uchandigamuchira. So there is resurrection and mabata ende haingoitiki basi kana Mwari asina kuitendera, inoitika kuburikidza naMwari. Mwari has his own way and his own time. Handitika yacharidza hwamanda ende vakafa muna Kristu Jesu achatanga kumuka. Nesuwo vapenyu tichakumbana navo mukati mechi. There is transformation of our bodies. Handitika kuva tichipfeka icho chinoora chichafuka kusaura neichi chinofa chichafuka kusafa, ndozvinotaura 1 Corinthians chapter 15. Saka muchaona kuti that concept, the power of the grave, andika from the power of the grave, kuti simba achakurirwa iye rufu rwacho achakurirwa kuburikidza nesimba raMwari. Chichatingabate chimwe. Saka pastor muri kuti Jesu ane simba rekutiburitsa from the power to resurrect. Because guruva rinoti rakatipfigira. Pane mwe muimba akamboimba kumashure uko, muimba wemunyika aimba kunzi imba yacho yaina hwindo, zvokuti nyangwe vakada kuita sei hapana zvavanogona kuita, because vavharirwa muguva 6 feet down. Matombo anesa wamwe anobva isi anonzi tonera, anobva avigwa nechekusaidi. Saka from that power of the grave, the voice of God, inzwi raMwari rine simba rekuti redeemer from imomo. Pastor, what you are saying, the power of the grave again, inodzoka kune mwe kufunga kuti vanhu vamwe vakataura vakati if there is a richest place in the world, it is the grave. Why? Because philosophers have died. Yes. Rulers have died. Those brilliant persons, vanhu vese vane business persons, vafa vese, vafa chavafira ingari kuti tiri panyika yanhasi. Saka muchaona kuti pane nyaya hombe yatofanirwa kuona kuti even pfuma dzedu dzinopera, ende mukupera iwewe hauvigwi nemota yako. Pana mwe wakada kupinda nemota yako kuguva munhu, but zvese zvinopera kana tine tariro muna Kristu Jesu. Saka pastor togona kutotipira vateereri vakuteerera nawo kuti hazvina kunyanya kungwara kuisa kunganza pfuma yako yese on earthly things. Atimukona manje kuti waita pfuma yakawanda sei, but yese uri kuiunga, because at the end of the day sekudza kwatakaita vhiki yapera tichangofa tose. But the wise now vanopiwa wisdom naMwari, they invest in eternal life, because nyangwe vakafa there is power of resurrection. Mwari anotsemura makuva. Saka do not trust on papapfuma yaunayo. Pfuma totoida yakanaka for earthly living, but let us go in extra miles kuti kudenga uko kuchaendwa nyangwe tikafa. Mapisarema 71 inotaura pamusoro pematambudziko ari panyika. Matambudziko aripo mufundisi. Ngatingoverengai vhesi ya20, verengai 71 vhesi ya20 mapisarema. 71 verse 20. Iyemi makatiratidza madambudzo mazhinji akaipa. Ndimi muchatiraramisazve. Nokuti kwidzazve tibve pakudzika kwepasi. So from the depths of the earth, Mwari uyu achati resurrecta zvakare. Tafa nasuno, asi there is hope. No matter and despite the presence of challenges and trials and pain and suffering, kunyangwe zviripo, there is hope muna Kristu Jesu. Tinogona kufa tisina zvatinazvo, asi tine tariro muna Kristu Jesu. Ndochatodzidzawo pafunga pastor. Pastor, pari kubuda zvakare mupfungwa yekuti kuti hazvisi nyore pastor kungoti unonzwa kuti ukafa unozomuka. No, inoita kunge fiction. Because hatisatambozvida, hatina experience, hatina exposed. Saka munyori ari kubudzai mupfungwa yekuti tinogona kutibatsira sevatariri, sevateereri kuti tive nefaith iyoyo, kumbotarisa Mwari zvikuru zvaakatiitira kumashure. Ndonyatsonoti apa kapa hazvina kuitwa neruoko rwemunhu, kuti Mwari akandiyambutsa apa. Kunogona kunge uri urwere, kunogona kunge kuri kukunda kuchikoro, kunogona kunge kupiwa mwana at an old age. Hatimukona manje maroora namachata maane 5 years 10 years hamusana kupiwa mwana, then maybe mama unoti tirimai titi zvekuadopta, Mwari obva akukandai mwana. Hanzi izvozvozvo, those past experiences zvinotipa hope kuti kana Mwari akambondiitira izvi angatadzere kundimutsa kubva kune vakafa. Amen. Vakafa
vachararama zvakare. Isaiah chapter 26 verse 14 na19 inotiwo vakafa havangararamizve, vakaparara havangazomukizve. Saka makasika kwavari mukavaparadza nokugumisira nemurangariro kwavo kwose. Vhesi ya19 ndo imwe yacho yatoda kuverenga panapa. Inotiwo vakafa venyu vachararama, zvitunha zvangu zvichamuka. Mukai muimbe imi murege mugere muguruva, nokuti dova renyu rakaita sedova rechiedza. Nyika ichabuditsa vakafa. So muchaona kuti there is hope, the resurrection. Pastor, regai tingopaka mufananidzo. Vakorinte, 1 Thessalonians, Titus ine zvainotaura. The resurrection. So muchaona kuti hatingomuki tese. Hatingomuki tese. Ndo chinhu chekutanga chatofanwa kuziva. Why? Because John chapter 5 verse 28 29 inotaura pamusoro pekuti hatimuki tese. Hatimuki tese. Wamanda paicharira. Vakafa vakarurama vachamutswa. Vachatanga kumuka. Nesuwo vapenyu ndo zvinotaura Pauro. Tichakumbana nawo mukati memakore. Mabate vakafa vakarurama, vapenyu vakarurama. Two groups idzi. Vanhu tu avo. Vakafa vapenyu vasina kururama vachafa nekuda kwekubwinya kwaMwari. They can't contain God's glory. They will not contain it. Why? Because havana kururama. Vari vapenyu vachabva vafa. Vaya vagara vakafa vasina kururama zvakare, gurupu rechi4 iyi vacharamba vakarara. So vapenyu vasina kururama vachafa. Wamanda paicharira. Toita millennium. Revelation chapter 20. Mabata 19 zvichidzika to 20 chapter 20. Toita 1000 years millennium. Tichitonga nengirozi. Sei zvakadai so? Pachazobuda pfungwa kutonga kwenyu kwakarurama. After 1000 years denga idzva nenyika idza zvichidzika so. Vomutswa aya vasina kururama. Hatitika vokumbana naSatani vachida kurwisa Jerusalema. So muchaona kuti the concept ndeye kunzwisa kuti we have hope. Hatina chimwe chatinogona kuimba nacho pastor kunze kwetariro yaMwari. That's the only hope that we have. Our blessed hope. Titus ndo zvanotaura kuti takamira tariro inoita sei inofadza. Saka handizivi chimwe chamungade kuwedzera pafungwa idzi pastor. Pamunototaura nawo yeresurrection ndo pamuzongozongo yenyaya yacho. Handimukona like what Paul zvanotaura kutsamba nhatu dzamataura. The hope in the resurrection. Ende muchaona kuti patati kudzidza kumashure uku panenge pari kubuda resurrection of the righteous. Job achitaura kuti mudzikiri wangu mupenyu chii. Pari ndazoona kuti patiri kunopendera apa pari kubuda pfungwa yekuti even the wicked are also going to be resurrected. Ndo pfungwa iri kubutswa naIsaiah kuti vakafa venyu havangamuki. Handimukona manje. That means vakafa vasiri pakutenda. Saka resurrection yavo ndo yamazotaura kuti after 1000 years vakuzomutswa for destruction. But kana tikafa tiri pakutenda tine mugove ndozvitaura Bhaibheri pari mukore wekutanga. Saka that's our because dai pasina kuuya kwaKristu wechipiri aimbowire pekutanga. Ndozvinotaura Pauro. Tingadai tisina tariro titori wese kudarika maheading. Saka inzwai vanhu vaMwari pakumuka. Saka zvinotipa zvekare kuti tisave nekutya rufu. Handimukona hatifaniri kutya rufu because we know like Job our Redeemer lives. Saka matambudziko tinosangana nawo, zvinonetsa tosangana nazvo, but Mwari kana kuti atenda kuti tizorore, ngatinamatai mufundisi kuti itai kuti pandinozorora ndizorore ndakatsamira mumaoko enyu. Because pane tariro. Daniel chapter 12 verse 1 na 2 ndoda kungoverenga mitsara mishoma. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru unorinda vana vavanhu vako. Verse ya 2. Zvino vazhinji vavete muguruva rapasi vachamuka. Vamwe vachamukira muupenyu husingaperi. Vamwe vachamukira mukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. So the coming of Christ iri kutoita demarcate vakanaka navakaipa. Saka zvakakosha kuti tiwanikwe tiri pakati pevanozomutswa. Asi kumutswa kwedu tinenge tagadzirisa ukama. Umwe mutare achipaka example pastor anotiye vakomana ukazomuka uchimuka so
ona amwe makuva akatovhurika musina vanhu, ziva kuti kwako kugena. Vatorova pasi kutomukuona ari pasaidi rakatoshama. Saka hatigoni kuzvigadzirisa tiri tafa, tinozvigadzirisa nhasi tichiri upenyu. Tiri kurarama muchitema pastor, chitema chiripo panyika, ende level yechitema yawedzera kudarika zvatofunga, sezvo zvakanga zvakaita pamazuva anoa aloti zvawedzera. Kamufiro hatizivi tinofa sei. So it's better for us today to choose Christ tichiri vapenyu. Handizivi chichamukade kuvhara pastor. It reminds me sure nerimwe bhuku ronzi If Today Were Your Last Day on Earth. Rinotaura kuti ukaudzwa nhasi kuti ndozuva rako rokupedzisira unoita sei. Rinobva rati zvaunoita ipapo ibva wazviita nekuti you never know. It might be your last day on earth. Pastor, vamwe vakafa nemusuwo wesadza, vamwe vakafira muhope, vamwe vachiti ndodzoka. I was pained last, was it some few weeks back, pane a family vaenda kuno press giving day mwana. Baba namai netwana 2 kwabva vasangana netsaona. Uko mwana akamirira kuti abereki vari kuuya. Such is life. Handimukona manje. Pastor, mukutaura vhiki rapfuura ratiri kubva Maririri, kune mhuri yakafa mumatebeleleni nevewood fire, vachizama kumisa moto wakavakurira. Saka hakuna anenge abva kumba achiti ndakunotsva nemoto kuti ndife. Anoda kutodzivirira property zviya, but iye osangana nejodzi iyoyo. Saka zviri kunzi paunoudzwa, ngatiti Jesu angokudza kuti nhasi ndozuva rako rekupedzisira, zvaunoita ibva wazviita, nekuti usaverengere. Procrastination is the thief of time. Paunofa manje ukafa usina kumira zvakanaka naJesu, paunozomuka paya ndo paunoona mamwe akatoshama utano, ende unogona kuzama kuda kutobhururuka kuti uendeona hazvisi kuita gravity dzingu kudonhedzera pasi. Saka chitsvambe chatinacho kuti ngatiraramei semaKristu, ngatisemei chivi, torarama upenyu hwakarurama, upenyu hwakatwasuka. Nyangwe tikafa netsaona, nyangwe tikapfurwa nepfuti kusauti kwatiri uko, nyangwe zvikaita sei, nyangwe ameno, but ingofa wakatsamira mukwati. For I know my Redeemer liveth. For I know my Redeemer liveth. Ngatinamatei. Mwari Baba ari kumusoro kudenga, tiri kukutendai nekuti muri Mwari. Tiri panyika yanhasi chatokumbira kuregererwa nemwe. Pamwe muchanonoka kuuya, asi tariro yedu ngaisabva mamuri. Tipeiwo simba rekunzvenga zvakaipa, tikusarudzei samuponesi, tikazorora tirare tiri mukati memaoko enyu. Wamande yekutanga paicharira, tive tinowanikwa tiri pakati peavo vanenge vapona. Totenda Jehovha nezvidzidzo izvi zvinotipa tariro, zvinotitsiura, zvinotibatsira kukudai nekukuzivai. Dei Mwari kudenga murambe munesu, tona mataburidza raKristu Jesu. Amen. Amen. Vateereri, Mwari kudenga tikomborere, tisanganezve vhiki rinotevera. Amen. Amen. Mukristu mukatenzi akutuma, nenowo nemunondo mumawoko, enda sangana nembuye dzishinga, mira segamba utarise mandu, iwa gamba, semandu gamba mira segamba utari semandu kana mungozi chenjera ngwarira usadzokere hakuna chishangu wakani wedima ungawakunde segamba utarise mandu iwa gamba utarise mandu iwa gamba mira segamba utarise mandu basara tenzi ziwirane simba inda udise urwe kumagumo ano kutuma enda kasika mira segamba utarise mandu iwa gamba
semandu iwagamba mira segamba utari semandu enda usachke senzi ari pecho anopatsitsi nekukunyaradza rudo rwake sekarwizimukwenga mira segamba utarise mandu enda usachke senzi ari pecho anopatsitsi nekukunyaradza rudo rwake sekarwizimukwenga mira segamba utarise mandu iwagamba utarise mandu iwagamba mira segamba utarise mandu iwagamba utarise mandu iwagamba mira segamba utarise mandu iwagamba utarise mandu iwagamba mira segamba utarise mandu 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 mira. Welcome to this third, or is it an episode? or third program where we are discussing on death, dying, and the future hope. And this week we are looking at understanding human nature. Welcome to my friends. Pastor Laven Moyo, how are you? I'm well, thank you. How are you Your doing? wife? My wife is good, thank you. She's good. She's good? Yes, she is. Okay. Yes. Last week was Pastor's Appreciation Week. Yes. Did we appreciate you? Yes, you did. Oh, really? Yes, you did. Or what did you do which I didn't do? So someone else did something? What did they? I got messages that we appreciate you, Pastor. Really? Yes. Messages? Yes. Messages? And some people came up to me and said, we really appreciate you. And then, yeah. Okay. And you really felt appreciated? Yes. Are you a Christian? Is there any other way I'm supposed to feel appreciated? You must be feeling appreciated. Doctor, how are you? I'm well. How are you doing? How is the family? Family is very good, yeah. Okay, still in Germany? Yes. Okay. still in Germany. Did you speak to them this morning? Yes, I spoke to them this morning. What is the highlights of what they spoke about during this last week? My wife loved the set, she the did? new set. Yeah, my wife did too. She loved the new set. And then the kids also think that we are recording somewhere out of somewhere in America. Oh, really? Yeah. Yeah. Our children today are having, there's a Pathfinder fair in Chitungwisa. So all all the Pathfinders. And yeah. Wow. So it's interesting. So
It's been exciting. My family is great. Everyone is fine. We are excited. But my wife also loves the set. Yeah. Yeah, so, and my daughter was telling me that she was also now beginning to understand what we are trying to talk about. Amen. So, yeah, it's been a great week. Lovely messages of scripture. Lovely Sabbath lessons that we had last week. Pastor Mavesere from Kwekwe came and preached at City Center Church. So we had a great time. But we must owe this to Pastor and Mrs. Brian Moyo for the great work that they do. Yes. Amen. In Amen. putting up all this. Yes, we should. We should, isn't We it? should. Amen. All of us have our gifts. Yes, right? All of us have our gifts, and they have this gift of being able to make sure that we look great Amen. the way we do. So, without taking much of your time, I want to greet our viewers who are all over the world. Who do I greet now? I think Egyptians, yes, the Egypts. We want to greet you. I want to pray that God is with you. Yes. So in UAE, we also want to greet you and welcome you to this program. We also want to greet all those who are in Kwekwe, Blawayo, always not forgetting Harare and City Center Church. Without taking much of our time, let us pray. Father, which art in heaven, we are going to be discussing about understanding human nature. If we do anything, let us continue to remember that you are our God and you are our Father and that we are your servants. Help us, oh God, that in all doing all this, you might impress upon our minds to know you more and to be able to live according to your precepts and according to you. We pray all this in the mighty name of Jesus Christ. Amen. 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 Understanding human nature. What are we talking about today? Well, we are talking about the complex nature of humanity. And in this complex nature of humanity, being at the center of God's creation and human nature in both its natures as a recipient of divine favor and divine disfavor. Understand? Okay, this is too deep for me. Can you just try and simplify what you just said so that lay people like us can understand? Okay. When we are speaking about human nature, we are speaking about God's deliberate choice to decode his thoughts. As expressed in Genesis chapter 1, let us make man in our image. Man becoming the crowning act of God's creation and an expression of his will. And an understanding of that nature gives us a clearer picture of the concept of death and hope. Okay, and the memory text says, and the Lord formed man of the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and man became a living soul. What do we take away from that memory text? Okay. So this text highlights the act of creation in that within theology, we see the nature of God first. We understand God as God who's transcendent. That is to say, God is high and lifted up. But then God also, in the act of creation, becomes a God who's immanent, a God who becomes one of us. And how do we see the immanence of God? He takes elements that are associated with nature, that are not associated with him. And then out of these elements, he creates humanity, breathed into his nostrils, and man became a living soul. Okay. Man became a living being. In that act, it's an act of creation that shows that God is not just far removed, but God is concerned with what happens to humanity. So when we are talking about human nature, Okay. we are talking about, from what you are saying, I don't know, Pastor, in my layman's, we are talking about the fact that a living soul, which is called man, a living soul, which is called man, is as a result of the dust of the ground being formed into this being, and then God then breathing the breath of life into this soul. So a man is composed of two things. This formation and the
breath that then God. Is that what you are getting from that passage of scripture? Yes, and I And like that then makes what we call human nature? Yes, because if you look at the word formed, according to the English, it is to squeeze into shape, to mold. So you've got the physical, okay? And the physical on its own has no life. And then God breathes into the nostrils of man, okay? And man becomes a living being. And when you look at the word became or to become, it is actually to begin to be. Okay. Ooh. So when the Bible says man became a living soul, essentially it's saying man began to be. Okay. And after Yes. God had breathed Into his nostrils. Into the physical form. into this physical form. God breathes into the physical form. And the physical form, combined with the breath of life, Okay. begins to be. And That's the- when living starts. Living starts when this body. Yes. So what happens if you take away the body? So I want to highlight another aspect which he has left out. He highlighted that the body there without the spirit, without the breath of life, is not a living being. And I want to also highlight that the spirit on its own without Yes. the body is not living. The spirit does not know. The spirit is only the power that equips eyes to see, that makes ears to hear. When you take the spirit and remove it from eyes and ears and a heart that pumps blood, Yes. the spirit cannot do anything. It's like electricity. You know, the power that brings electricity. It's not the light. It's not the one that cooks. You know, when you can't take electricity, that the current that is moving and put your pot there. Perfect Can't example. cook. But it gives power to the stove to cook. It gives power to the light bulb. So you're saying that if we have light bulbs, and if there is no electricity that goes to that bulb, there is no light. There's no light. It's that image. It's that body. It's that body. Yeah. If we remove the bulb and we put electricity, there is still no light. No light. No light. There is no light, which means that the two must be together Yes. to become men. The lesson is done. Okay. Yeah. And if they are not together, then we have a. Okay. No, we're still going through the lesson. You can't What we are done. Now, there is another thing that comes in this passage, in this summary, where we are looking at 16 and 17 of Genesis chapter 2. And Jesus says, you shall die. And then you shall not surely die. This then begins to create some problems in this nature, isn't it? Yes. Because when this nature was created, while it had a capacity to die, the capacity to die was suppressed by living continuously. Right, isn't it? So we have a problem here. What problem are we finding? And we're still on the summary. Yeah. You want to make a comment? Yeah, the problem we are finding, I think we highlighted it last week, that there are two conflicting statements. God says you shall surely die. And the serpent says, no, you will not surely die. Now there's an attempt within Christian religious circles to harmonize these two and ascribe consciousness to the soul or to the spirit, to then suggest that there's a possibility for a conscious existence outside the body, which then leads us to the immortality of the soul, which is foreign to scripture. Okay. Now, something happened. Okay. Okay. So this lesson is also trying to tell us here, on the basis of these two passages of scripture. You shall die, you shall not, certainly should not, you're not surely going to die. And we are speaking about men who has breathed, mweya wa Mwari wapinda matiri, and now we are living so. So the separation of these two, the devil is saying, is not really going to happen. Wow. Okay. The separation
is really not going to happen. And God is saying, if you eat from this tree, I am going to separate the spirit, And the body. my spirit, and from the body. I'm going to separate my spirit from this body. And when that happens, you will cease to exist. Yes. And the devil is saying, Wow. no, that is really not going to happen. And that is the great controversy. Yes. I don't know That- what your comments is. Yes. I just got you opened my mind to understand something that I've never understood right now. You know, we have always understood that death is creation in reverse. And because the devil said it's not going to happen, he also has to invest in making sure or in making us believe that this did not happen. Okay. So when we Yes. are seeing ghosts, that's the devil creating. Yes. So that you know what was said by God does not really happen. When you see people believing that there is consciousness in death, that's the devil imitating the act of creation to say what God said is not going to happen. Yeah. It's not going to happen. Yeah. So we must then, and the devil is saying, you really are not going to die. Yes. Because they are going to be consciously and continuously going to be present. He's going to use cows. And that, as you highlighted, is the crux of the great controversy. The original versus the counterfeit. And it filters into all aspects. Well, I don't want to go into those. But here we have it. We have the original word, the genuine word versus the counterfeit. But one thing I want to highlight is that the devil himself cannot create. No, he can't. He can't. So he piggybacks off what God has said and introduces error. You will not surely die. And as the professor has said, he feeds and makes sure that humanity believes and creates a whole system of belief based on the counterfeit. And so when we are eating the fruit and we are still alive, we have not surely died. Okay? When we then begin to decay, we are not surely dying. When we then die and we are sleeping, we are not surely dead. Because we are still present. Yeah. Bringing about the aspect that the redemptive power of Jesus Christ is then eroded, is then rendered meaningless. Hey! Wow. Rendered meaningless because why then does he need to come and die for someone who is not dead? Why does he need to come? And redeem them from a penalty that does not exist. Does not exist. Man, that's powerful. Hey! Why does he need to come? That's the heart of the great controversy. Yes. So the death on the cross for that Jesus died is meaningless Yeah. when we believe that we still live when we die. That, I think the lesson is done. Again, we are just reiterating that the lesson is done. I just saw this. This just came as I was speaking here that, we, by believing that we continue to exist after we have died, we are seeming to suggest that Christ's death was in vain. We don't even need the resurrection. Why? And we don't even need the death of Christ We itself. don't even need the second coming of Christ. Yeah. What is he coming for? Yeah. Because we are still in existence. And the deception now within Christian community is when a person dies, they've gone to heaven. So what do you need the second coming for when everyone is in heaven? Something just hit me. John 14. Let not your hearts be troubled. And then he says, I go to prepare a place for you. Yes. And then after I am done, I will come back. So if we are already there, what does he need to come back for? So this is the error. Wow. But this is why the devil is there, isn't it? To try and convince us of what we are not. Wow. To become something that he is already is. So anyway,
we don't have a lot of time. A living being, a living being. This is a bit exciting and interesting. And I hope that, I was telling my friends that I've been given an assignment to preach at City Center this week. And I will be preaching on Christ and the church. Christ, the subject is going to be Christ and the church. And we are also going to be looking at Revelation and the three angels' message, and considering it on the basis on Christ and the church. I hope that God is going to impress upon us, and I'm excited about it. Something that I feel strong that God has given me, and I want us to be able to share on it. But it comes also in mixed with a living being. And I hope that he's going to come and be able to speak to us. And Pastor Lavenmoy, a living being. What do you understand on Genesis chapter 1, 24, 27, Genesis chapter 2, 7 and 19? Okay. What are the differences? I would say, what are the similar differences that you can see between the way God created animals and man? When you look at Genesis chapter 1, verse 24, and chapter 2 and verse 19, I like what verse 19 says. Out of the ground, the Lord God formed every beast of the field and every bird of the air. So in the creation of these creatures, God says, let the earth bring forth. But in the creation of man, the Bible says God takes the dust of the earth and forms and molds into into a physical being. So that's the difference basically between the animals and human beings. More so because human beings are created in the imago Dei. Yes. I think in the last quarter we mentioned it. Imago Dei, the image of God. So God takes his time and forms consciously, and forms man, forms from the dust of the ground. Although the Bible then suggests that the breath is the same. And that's what I was going to go to, and I wanted to go. Yeah. You need to go and get a doctorate. Oh. Because now that's where we are going. Okay. What is the difference? All of us are coming from the dust of the ground. The men and the animals. All of us breathe. So which means that the animals, they've got breath. They must have come from somewhere. What is the difference between this man and the animal? Okay, firstly, man becomes the crowning act of creation. Okay. In that God comes down and uses his hands. Yes. Which then means that there is closeness. There's closeness. The hand, Yeah, there is immanence. The second part is that because of that contact. And maybe while you're going on there, what is the difference? Because the soil that created a lion and the soil that created man is the same. And the breath that is in a lion and in the man, are they different? No, No, they're the maybe same. before I go there, these two things are the same. Yeah. So the difference you are saying is what? The difference is one is done automated, one is done physically by the hands of God. And then the second difference is in that the structure of creating man is done imitating the image of God. The imago Dei, that, which then highlights that man does not just resemble God in terms of structure, but he resembles God in terms of function. Yes. Okay. In ability to have consciousness, Yes. in ability to make decisions, in having freedom of choice. And we find it in what? In the verse that comes after, in verse 24, which says that let us make after and let them have dominion. Yes. So the imago Dei, according to what you say, the imago Dei is found in the responsibility that God gives man. Yes. Is that I'm going to give you, as I'm creating you, I am also giving you part of some of my responsibilities. Yes. Because dominion belongs to God. Yes. Yes. Dominion belongs to God. Yes. Yes. And he says that I'm going to give it to you. I'm giving it to you that you might have it. Yes.
and you are going to rule. Who is the king? Is the Lord our God. Yes. But you are going to rule. So you become the king. The king. So you are in the place of God ruling on his behalf. That's grace before sin. For God to give you his position without you participating in the act of creation. That's And then verse 27 says, which is a contentious verse, and I hope that you can help us. So God created man in his own image. He created what? Man. He created man in his own image. yeah. That's what it says. In the image of God created he him. What is that? He, him. Man. Yeah. Male and female created he them. Yes. Please explain. I'm lost. Let's use a verse. Genesis chapter 5. This is the book of the genealogy of Adam. In the day that God created man, he made him in the likeness of God. He created them, male and female, and blessed them and called them mankind in the day that they were created. What is your point? Obviously, this becomes a theological debate. And that's where we are. Yeah, I'm listening. It becomes a For theological. those, I'm acting on behalf of those who are at home. There's Adam, the generic term, which is mankind. Okay? And then God becomes, and the Bible then becomes specific that within the generic context of mankind, God creates But male. don't forget Eve. Okay. God creates male and female. And in terms of the order, God creates the man first, Adam, and then the woman. It's immaterial. Oh, Adam is the mankind. Yes. What about Eve? woman. Sure, well, she's part of the mankind, but she's female. Of the mankind. Okay. That's my understanding. We're stuck now. How? So when it speaks of man, on Genesis 1:27a, it's speaking as highlighted by Pastor Moy, that it's speaking of it in the generic term, humankind. And there is a play of words also there that you find in Adama or Adam, which is also humankind. So when it says God created man in his image, it's not saying he created male. Yes. In his image. Okay. It's a man, which is generic. Okay. Right? Very in good. the same way, we said if you take the form created and the spirit created, I'm in trouble. Yeah, I can see. We're in trouble today. And only when you combine these two, you get the perfect picture of what it means as life. Can you say that again? Only when you combine these two, you get the perfect picture of life. Okay. And it is the same. Because man is generic of female and male. So in men we find both female and male. Yes. Not men and women. No. We find both female And male. in men. Yes. And then we decide to call them man and woman. Okay. And the generic term then subscribes men to be both men and woman. Yes. Okay. But these two things are one. As the breath and As soul the body. are one. Yes. But what then happens is that when we now are looking, and to further expound on this point that you gentlemen have said, and I want to suggest to you, I did not say this. We're in trouble today. I did not say this. I do. They said it. Okay. That this mankind is one being, which is supposed to rule over the world. No. No. Dominion Yes. is given to mankind. Yes. Yes. And they are one body. Don't run away from what you've just said. Yeah. So, but we then have to see how the creation actually took place to understand how these two are one. Okay. Mankind. Okay. Okay, is it? Okay, we're following. Because this is what you guys said. Yes. This is what you said.
And we find it in chapter 2. We find it in chapter 2. Because the actual way of creating of men and women is not spoken about, except when you look at chapter 2 of Genesis. This is okay. In chapter 1, yes. Yeah, so it's not, yeah. It's not chapter 2. Yeah. Okay. Do buy mvura. And in chapter 2 then describes how then God created man. Yeah. The method he used. Created mankind. So he created a man. And when he had created a man, he then said, okay, this man that I've created. Now, when he created animals, Where? they would come up, and they will come up male and female. That's right. We agree? We agree, male and female. When he creates men, he creates men, male, Yeah. and then he stops. And then when he looks at it, he says, it's not good that this man can live like this. But that's what chapter 2 says. And then he says, okay, so I need to make something for them so that I can complete them. So he comes and takes a rib, signifying that he is taking from this man, and this man is an extension. This person that is now having it is an extension of this one, where they are coming from. Am I still okay? Yeah, you're okay. Yeah. I'm okay. Yeah. So when we are seeing men and women, we are seeing just one thing. One man. Because the woman is an extension of the man. Am I wrong? We have to look at the Hebrew style of writing. Okay. Yeah, okay. There you go. Because in my observation is that Genesis chapter 1 gives us a broad summary of the creation account. And then in chapter 2, we get into detail. The detail. The detail. the detail, because if you read chapter 2 and verse 7. Pastor, it's different the way he created woman from the way he created a lioness. Yes, no, we agree with that. That I agree with. And that a woman is an extension of the man. You disagree? No, I'm not. What do I say? When you say extension, what do you mean? He just came from the man. Is that difficult? Okay. So what we are also dealing with on Genesis chapter 1 and Genesis chapter 2, it's obviously very difficult. Yeah, and this is why you've got many theories about. Genesis 1 is summary, Genesis 2 is detailed form. That's why I need you. Yeah. So what you then find is the order of creation it helps us to understand that, number one, the creation of this extension is not an afterthought. Okay. Because in all the other things, they are created male and female, right? Yeah. Male and female. So Adam comes at a point when everything is ripe and ready. So on Thursday, when God, because at every point of creation, God will say it is good. That is to say, it's a perfect. Yes. That is to say, it's so good, it's so perfect that you cannot add on it. But God then says, actually, we can add on it, and then he adds more. Actually, we can add on it, and then he adds more, and more, and more. And then on Friday, then says, it's good, it's perfect. Actually, we can create men to then manage this. And he does that and says, it's perfect. And then says, out of men now, we can then now create the crowning act of human nature, which is woman who is created out of man. All the other things are created out of nature, including male. Why then is the woman created out of man? That is my question. Because she was Why not from the ground? Because she was to be a companion. You can't say that you have created man, okay, from the ground. Yeah. And then I'm following the preacher. Let me be careful, because I might catch myself in a web. Because the premise on which God, if you're looking at the text, the premise
which is available to us. It is not good for the man to be Alone. alone. So I will make an helper meet for him. So for me, I would suggest that the reason that the man is created or the woman is taken out of the man is for companionship as mankind, as part of mankind, but as companionship within the context of mankind. As to why God took her from man and not from the ground, I think that would be subject to speculation. I would go Ellen White. Oh, yes. Patterson Prophets. She then highlights that the reason why she is extracted from the rib near man is that she's taken from a rib under the armpit. She goes on to say, not from a bone from the head, so that the woman would say, I'm above man. She's not taken from the foot bone, so that men can say, you are under me. But she is taken from the side rib, under the armpit, so that she may be warm and close as a companion. Yeah. All right? So she is created as a companion. In what ways? Adam was going to be okay. In fact, he was okay in those hours when he had lions and he was okay. He didn't even know that it was not good for him to be alone. That's a good point. So then God caused a deep sleep. It is only when Eve is created that Adam realized what he was missing. So what? Bone of my bone, flesh of my flesh. Because without God bringing this goodness to Adam, he would not have known. Okay. So Powerful. so we are in agreement that the deep sleep and the coming out of the rib is bringing out an extension of Adam. Yes. That becomes bone of my bone And flesh of and my the flesh. flesh of my flesh. And that the function of a woman is different from the function of a lioness. Yeah. We can finish the lesson. Yeah. Also. And there's We a agree. difference. And that we must be able to establish it. Can I add? The lioness is the one that does the hunting. It's the one that goes and works. The lion is the one that eats what the lioness has hunted. And you find it within nature that in everything else is the female, the deadliest of animals, a female. Okay? But to human nature, who does the hunting? It's the man. It's the man. I'm not sure who's deadlier, but it's the man who does the hunting. It's the man who does the hunting. My point is, the distinction must be established. In that, we don't have role disunity. Amen. Because in the creation act, we find harmony. In the fall of man, we find disharmony. Disharmony. So in death, we are finding disharmony. Yeesh. Right? In creation, we are Wow. finding harmony. And without establishing what the harmonious act is, we then lose it. Hey. So we need to be able to establish this harmony so that when we are saying we are being taken back to Eden, You're a dangerous man. we must know what it is. We must know what it is. So, because the reason why we are constantly fighting right now is we are trying to establish what it was before creation and what was that. Wow. And many of us were not teaching what it was. Where there is role distinction. Sometimes we make our wives lionesses. Okay. Actually, what brought us to the act of sin, to the eating of the tree of knowledge? Okay. And I've highlighted this before. Eve had no business at the center of the garden. Okay. Yeah. But we make our wives. I'm going to run away from you. I'm just talking about what I want to. Since I'm directing the lesson here, that one to try and make our wives. We're making a cow from our wives. And maybe sometimes we lose it. And this becomes the problem. Because when we get into death, when we die, this whole unity is what then begins to be destroyed. And this harmony is now being destroyed. And when this harmony is destroyed, what do we get?
at disharmony. So people then begin to take forms and natures of death. And what are those forms? The ones that we find now. So when we are looking at people right now, we must understand that they are in the form of death. Yes. And that we must look back to creation, to where we are supposed to be. Okay. So the living being does not live. A man does not live, does not become a living being when they have no wife. Hey, man. How can they be? Because they are. So this is where that is the point you wanted to get The us. living being, it cannot be. Without a wife. Without a wife. How can it be? Because a woman is not a lioness. It's an extension of a man. That's what you guys said. I didn't say it. And you said, and man was created. And Adama, they were saying funny one, Adama, isn't it? Adama is mankind. And mankind is one being. It's one. Yeah. It's different from being a lion and lioness. No. It's one being. It's one being. It's one being. It's one being. And the being has to be alive. But I like this part that then highlights from there, which then highlights that you can be a being that is not alive. And of course, this is homiletically. When God does not inspire, and when God is not allowed to come in and add more life to life, you're just a being. And the desire of God for us is that we become living beings. And that is done by the act of Christ. Okay. But this is the thing about it. And we're not there yet. So we are running to choose when is the Monday, whatever. When you have created, and they were created, they were now a living being. Now we get into Tuesday, into Monday. And Monday now now begins to talk about the soul whose sins shall die. And then this way where we begin to get the lesson, isn't it? That God says, okay, if you eat of this tree, You will die. you will die. Okay. So the soul that eats, which means that the soul that disobeys, disobedience, shall lead to death. The soul that sins, disobedience, they shall die. If you eat, you shall die. Okay. And he is speaking to mankind. Mankind. That's what you guys said. And it's true. Yeah. Because remember when Eve ate the fruit first, and she was not naked. It is only when Adam ate the fruit. And I want to submit to you something that I've just thought about. Maybe it's wrong. You said, man, woman. You said, Yes. you said. Oh, no, you said. Light, Yes. electricity. Yeah. Combination, not there. May I submit to you that the combination of Adam eating and Eve eating, that completes the sin. Wow. Yes. Not one of them eating. Okay. Both of them have to eat. Yeah, okay. You understand what I'm saying? Yeah, it's done. So you are suggesting that if Adam had eaten by himself, it would not have constituted a complete sin. No, I don't know, but how can it be? Because it's one being. Yeah. Okay. You cannot take Eve away from Adam, and Adam becomes. They have to be together. Neither can you take Eve away from Adam, and Eve becomes, which is what the world is trying to do now. Adam and Eve, they have to be one for mankind to be present. So the light bulb, husband and wife, teach us the principles of sin also, of death, sorry. Oh, yeah. Of death. Yeah. That the separation of the spirit from the body, Wow. that separation is not a being. So hence also, the separation from a man and a woman is not a being. Hey. It's not a mankind. Hey. You're now into family life. That when a husband and a wife separate on a particular issue, when they don't
play for the same team. Yeah. What they are enacting there is a constant reenaction of death, Yeah. misery, and Yeah, sorrow. because they're separated. 100%. Yeah. So that separation is death in itself. Wow. Okay. Anyway, Oh, okay. the son who still shall die. And we are studying Ezekiel and Matthew. Your comments. So I see in death that has come through sin, because sin brings in the natural consequences that brings in the disfavor with God, in that men can no longer then experience eternal life. So that's God's favor. But then when God saw that man had sinned, he had to also bring in a disfavor where the act of creation is reversed and then there is death. And we should also thank God for death. In that, what the devil wanted is that man sins, knows good and evil, but then also eat from the tree of life, so that man then is eternal, but also sinful. So you can imagine, it would have defaced the face of God on the face of the earth. Imagine those people who are squashed in accidents, but not dying. Imagine people who are suffering from cancer, you know, and they are disfigured, but not dying. And this act would have defaced the face of God. And God, out of his grace, then says, no, you cannot go through the consequences of sin and not be affected by the effects. So let's send in grace in sending in the effects of sin, which is death. Okay. Before you comment, I've got something that I wanted to say. You shall surely not die. And then you don't die. You are in this process of decay. Right? Yeah. And we don't realize that the time when you died is the time when you started decay. True. So, the battle is, we are decaying, but you are not surely going to die, but you are in this process of decay. And I want to submit to you that in his wisdom, God, in his wisdom, God said, the process of decay is the time that I give man to redeem himself or to come back to me. To come back to life. Because the second death is coming. It's done. So the decaying process is the redemptive power. Amen. That gives us life and life eternal. So death, that's my guy. Death now is not an event. Death is a process. It's a process. You start dying the day that you are born. And if you live long enough, you know, I saw my grandmother who lived up to 135. It's not nice in our culture to say there are times when you wish for death, when you have to take in cow dung and rub over her back. You know, you look at her and you see, you know, it's only life that is there, but she has wasted away. And you thank God for death, because from the day that you are born, the process of dying begins. Paul then says, "Oh, wretched man that I am, who shall deliver me from this body of death?" I thank God for Jesus Christ. So you are right on the money to say, death is not an event. It's a process. Right now we are in a constant state of dying. That's why you can't run an 80-year-old and an 8-year-old in the same No, place. you can't. So that process of, and that's the reason why we'll go to the next passage, which will talk about Ecclesiastes. I don't know if you have any comment with what I've just said. Well, I totally agree. And even when you look at the process of sanctification, within the process of death, there's the process of being fashioned into the image of Christ. After the cross, God gives us the opportunity to be fashioned. So, you know, I usually laugh when I was younger, 19 years old, I could run. But now I'm in my 40s, and people are saying, "Thank God you've been given another year." But there's somewhat of a dualism there, that I'm edging closer to my death while I'm having more life. Yes. I'm edging closer to my death while I have more life. But the question then is, do I have an understanding? I like what the book of Revelation 14 says. Blessed are the dead who die now. Henceforth,
You know, blessed are those who what? Who die henceforth. So each and every day is an opportunity to count the privilege of grace. Okay. So we all agree that the second death is what we are most worried about. Oh, yeah. Yes. Isn't it? Yes, we agree. So the dying now is a process that God is giving us to come to Him. And so because at the point when you then die, right? Die 135, dead, right? You have been given time to come back to God. And that's what has happened. Yes. So that when you die, you have to be in the process or in the place of waiting. So you are now waiting. Yeah. Isn't that so? So when you are waiting for what is going to happen, how can you be alive? That is the question, isn't it? So you can't be then in a process where you are now debating or seeing other people doing other things. When you are waiting also, you are sleeping. You're waiting for your table. How can then you be alive also and be in heaven and overlooking at how other people are doing their things? Do you see how illogical it is? It's just so illogical, isn't it? That No, it doesn't make sense. Could this argument that we have that people are now somewhere in heaven, vakutaka kudiscuss zvaunofana kuita ivo vakamirirawo kuti vachatongwa havasi kuzivawo kuti vachatongwa vakupi. Sure. So this is your Wednesday and Thursday. I have just hit it in one. So I don't know what you can tell us. Now we are speaking about really the state of the dead, but you know, I just wanted to bring that point home that, you know, now that we have gotten to the point where we have decayed to the point, where we have been redeemed or not redeemed, we then wait. And that is what is called sleep. Wow. Because now we are asleep. Yeah. And waiting. Because now we are what? We are waiting. And now how can you be waiting when you are up? No, it doesn't make sense. You've actually encapsulated the whole. Yeah. I don't know, what are your comments? So I like the point that you highlighted. It's a powerful point that in this moment of the process of death, we can reconcile with God. Yeah. In that, whilst this body is going through the process of physical death, what's happening is now we are spiritually also alive to God. In that on that day when Christ shall come, those who invested in being spiritually alive at a point when they were physically dying shall be resurrected. Yes. And because of the spirituality or the spiritually alive, they shall be now given in a new body which does not die. Yes. Because they've invested. So this mortal shall put on immortality. Immortality. And this corrupt shall put on incorruption. It is only then when the dying and that which does not die have been put together that shall have everlasting life. Amen. You had your comment? Amen. It's powerful. And you know what? You highlighted Ecclesiastes chapter 3 about what happens to animals happens to human beings as well. Animals do not have the privilege of Christ dying on the cross for them, number one. Number two. But for me, the second and most important point is that all this we have said calls us to be humble. Yes. Be humble and know that you are literally a living corpse. Wow. That's surviving under the grace, the deliberate and free will of God. Be humble. Because the life is not yours. And because you died at your birth. yes. You died at your birth. That's right. And further to that, may I add, it also calls us to be sympathetic and inclined to those who are dying like us. Yes. That we are in the same state and we're under the grace of God. Them and us. Yes. Them and us. There is no difference. No. The fact that Christ has found us does not. Why don't we want Christ to also find them like He found us, and give them time to get to that place? Yeah. My brothers, I want to thank you. God is Done. You know what? Yeah. My dear friends and pastors, God is a good God. Yes. Amen. Amen. Because
he gives us insights when we think that there is no insight. I hope that our viewers, we have managed to show you the kind of death that you have never had before. Yeah. in a different perspective to death and life. And one of the things that I really took out that God showed me in this lesson is that when husband and wife are apart, Yes. okay, There's death. there is death. That's right. And that we must always remember that at our homes, that when husband and wife are apart, there is death. Husband and wife are apart, there is death. Can I overemphasize it? Please. There is death when they are apart. And that this one cannot do anything without this one. And this one cannot do anything without this one. Yeah. Amen. The devil is trying to teach us that there is life in separation. God is trying to teach us that there is only life Come on now. in coming together. That's a climatic end. I hope Okay. that, let us pray. Father, which art in heaven, you are a good God. You are a great God. Forgive us, we sin all the days of our lives. Have mercy on us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen and amen. Amen.